Manaka. Iwe ndinakudedzera Mhondi. Nende kupedzera panapa ndekuti kuona kadobi riri kutokura ka harisi kumbodzokera mumashure yangu ekuti tichitaura chokwadi tichingodza mumachokwadi. Kutaura chokwadi kuita sei? Kutaura chokwadi kakuti iwewe ndiwe muridzi wenhumbi yandinayo. Kuona zviro zvokufunga nezvokutaura indiri chichakwe. Uri hanzvedzi yangu. Saka but apa zviri kushandei handito katorara neni iyi result yekurara neni kai haichatomboda kuvanza because dumbu riri kukura iri ende mazuva ari kutofamba. Saka unoiburitsa kuita hanzi ende nepamwe pangadzi iwe weka yokwanei. kukwana kwekuita sei? Handatoita plani rekugezera ufomboka. Ona kugezera pfomboka hakutombobatsire. Tarisa uoneka madhezi andakarara napfomboka. Alright, madhezi andakarara napfomboka ndandikarara neweka zvinhu zvakatosiyana nekure. Iyi mamanzi ainayo ka nekuendera pfombo nepairi izvezvizvi anondidzinga ungimbwa. Tikutongonoudza mama hapana. Hazviri natikizire zvibeta mamanzi atonzi haasi kutoita zvinhu zviri pakuti hanzi ndinzini. Izvezvi baba apa sisi neatongoteme kuchitongoudza mama ndiye munhu atongo. Ndakutoenda kutonotanga. Kwena unoudza mama Kwani ukuzinzo. Be careful. Be careful. Be careful. Yarusi. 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 Ukabudika mchini. Zachoka. Mama choraraipa baba. Kuneta chaiko. Kuna ipedzi mwana wangu. Chachachiwitika pasera. Paseri papi. Apa vangovamira namugu apa ndanzonge mamukunetsana mamuchinetsana nyadze. Mama tasirimbonetsana isu. Mwana wenyu hamumuzive ro yani voice repadenga ka zvinobva zvatotonge tiri kunetsana. But tatichitowirirana isu. Ini ndanzwa ndizvo chaizvo noti ndandirikuhopa hangu kasi ndanzwira kure mogu anga achinatsoratoti voice rake ka rine ukasha angachitozi anga ari kupopota kuri kunetsana handi munondizoti handitane kuchema denda toenda kudzai tasikudaronetsana iyi hamunotondoona ndichimusekerera pachinditi bhabhai apa pane kwanga achitoenda kwana nchitika nawo mudziro wondigiro matamba. Vanoisikana munodhuwa kakuti mune makuviga zvinhu indiri mai vako unondiudza usatombovigira mama hapana tikutowirirana isu. Alright.
Sapo. Upo mdhara wako? Msikana wangu kwa hiyo. Basi Msikana wako? Number yana ndi yangu. Usadaro. Ndikutaurira sawa kunyepera. Number ndi yangu inini. Saka makateiringita ndisikatoziva nezvo. Matawa ndosabu wenyu apa. Ari kushaika musikana pedzi. Pedzi. Asi wenyu mukomana wakamuri kuti Mongoro aripo. Moko. Urati aripo ari? Ndafunga kuti muchati kutamba hedu kuti mwana ari kushaika. Nekuti kwedu hakuna anoshaika. Hakuna aiwa hatingareverane nhema. Sorry baba pedzi kati tikushaika kuno atauti afa. Hapana ari kuziva apa. Ndizvo chaizvo ndingofungira pamwe akatiza. Kufungidzira. Yauri sewe zvako iwe unyarara. Nekuti zvawakabva uku uchibva nemwana wangu. Handa kumboziva kuti ndo zvauri kuronga nemurasta uyu. Uda kuchekeresa mwana wangu. Naisinyori ingwa ndikakutisara ine mwana makaramba wani. Handi ndakaya naye kune kuno kunoti mama ramba baba ningimogondo akatambira mwana. Ya. Uri sewe murasta nyarara ndowakatora tsende yangu itsende. Kana iri nayo yemukadzi isori ipa but zvinosiyana baba. Ya zvinosiyana zvino sabhuku ndikuudzei kwedu tinoita chikaranga. Chinechivanhu chedu. Ko sabhuku ndapinda hangu papi. Itava mabhuso. Ini just kuchengeta village yangu zvangu. Neva Matsanga tibatire. Ani vangu pandapinda panyaya dzevanhu. Kuida kuna chekeresana vano. Basti. Tsitsa. Nakwenda. Tatenda taona. Akuna emesa buka naye ngumi. Iwe. Ngatigare pakuburiswa zizondorera kazara kuti rakadero. Dziri kunzi asvira kumba chine pamu. Zvanzi uyatigarisane vanhu vari kuziva nyaya. Kumba chine abuda bwe. Kazara mutei. Naye Bedzi. Kana uri mwana wangu. Vanotamba ava. Sorry. Ndichagara. Zvakaoma asikana koma kuti tione nyaya yapedzi. Iwe nyaya yapedzi yatonetsa kaisha mati. Zvakaoma shu. Asakayo asati atowanikwa nanhasi. Zvikunzi asati amai mwana panzi baba vake chaivo vanhu chaivo vapi. Hanzi ndo vakauya kuzobvunza. Ewe ndakatombonzwa nyaya yacho funge. Hanzi chipi? Hanzi vochaing'anga here. Dipedzi. Inandi ndikona munhu akafa. Achidikona munhu akafa. Kwakandimukira. Inandi ndona munhu nayi mina inini. Ndasiya sodza rangu kumba uko. Na inini mune mwari wangu chekoni. Muzvishuri zvinemi. Zafukurwa abuda. Ya. Kuya ndona. Imafana chidiko ya. Ya.
Wewe ngoma na uya. Iwe Fukurai munhu. ndinobata kubatsira vanhu. Wewe mogo uya. Ndo chikakuchera vanhu. Uya. Yo, uri ngoma nere uya kunoba. Mundine mfuma. Ura mso. Naiwe. Mogo ya kufura makumbo. Munhu akafa zva. Uya kule kumakumbo kana. Apanga ne mimba. No. Makokura imogo akoma. Kumakumbo mogo. Imogo bata. Mogo kuchike kweyo. Mogo endo no bata makumba. Makumbo mogo. Aya. Siyai. Chistakazvita. Nyashe ngori sosi. Ingori fani. Chistakazvita. Achindisiya ngada tindavaudzi. Avachatizika. Mogo uya kunoba. Ha? Ndanzindega ndingangoti kanyaka changu kaita semafanisi. Izwa vanhu vese. Takuranai nemutumbi wenyu. Anokana zvakaita mabongo naye pakauya. Takurai mutumbi wenyu moviga samwe. Handidi kuvhile zvomwe Mogo uya kule. Uyatinomuanza tizame kunonomuuyu akatibata pana pakatizame kunomuisa kana kudzadzadzi. Let's say pets side. Mogo. Simza mwana. Mogo simza mwana. Simza mwana. Ndomira Anomu. Ndakuzama kuti. Peti. Tizaita sei? Akafa uya mkomba. Jesus. Saka macho ndokwaurawo. Hayi nakuipa wangu hafi manje. Wangu hana kufa. Akuda replacement. Kwenda. Hapana replacement usatyako. Macho vanongondizvarira mumwe mwana. Chete zvopera zvakadaro. Handitsikeko ndakazvitaura kuti wangu achauya wakaita nharo vanhu ava. Handitsike ikoko. Chimurasa chauda kuti bribe rekandigara naye. simza mwana.